Masquerade saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa garo ka subscriber, please don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tawigranya netsa mama streets Twitter Mure Zimbabwe akuna umira mushe panenyaya atendevera vano vakanetsana ku Twitter ma supporters wa Nelson Chamisa neavo veZANU-PF vanetsana mushure mekunge one of a Twitter user anonzi Semi Kali abuda pa Twitter achitaura iye achiti Chamisa ari kunzi ingomwa anzi hazvari kanzi ari kuchengeteswa mwana asiri wake Mure Zimbabwe. I posted this tweet along with a picture ramuri kuona raChamisa and his family apo paanastokozile mwana wake uyo anonzi Ashley Chamisa Mure Zimbabwe. Niyanetsa Mure Zimbabwe anofunga muri kuona iyo tweet yapostwa na Semi Kali ngeyakanzi hanzi ari kuchengeteswa mwana asiri wake, and it's true ana kana kufanana nemwana wacho. Chamisa hanzi ingomwa hazvari ndozvabuda zvitaurwa nastokozile na Semi Kali uyo Mure Zimbabwe. Tisingazivi kuti information yacho yabuda nepapi, asi hazvina kupera mushe ma supporters ava Nelson Chamisa abva auya achitaura iye one of my Twitter users achikomenta on this tweet akataura achiti anonzi Nhamo dzenyika Tururu Tumbare akabuda achiti it's very sad the Varakashi brigade continue to stoop very low. Zvikanzi ZANU-PF iri kutry by all means kudzikisira Nelson Chamisa asi havasi kuzofa, vakamugona Mure Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoiona sei mumwe wabuda anonzi Vainashe March zvikanzi hanzi kuZANU-PF mune basa chaiko, and so ndo zvamakadzidza ku-School of Ideology here izvi. Another Twitter user iyo anoshandisa the username rekuti the local struggle akabuda achiti lack of ideas plans in ZANU-PF ndiyo inoita kuti kuve nesupport base yakadai. Idi Mnangagwa ndiyo ideology yamuri kupa vana here nekukundikana kwenyu makutumira, that's why izouraya vana. Watsamwei ipapa Mure Zimbabwe. Another Twitter user anonzi Alex Banda akabuda achiti you are a shame my sister. Ndofunga muri kuona vakusina kumira mushe masupporters va Nelson Chamisa vauya in defense of Nelson Chamisa mushure mekunge vaChamisa vanzi ngavaende kwaTinashe Mugabe nemwana wavo. Tingaziva kuti munozvionawo sei ndo picture rakomentwa na ndo picture raiswa na Semi Kali achitaura iye achiti vaChamisa vari kunzi vari kuchengeteswa mwana asiri wavo Mure Zimbabwe. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi, tuje zvamufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section Mure Zimbabwe. Ndofunga Ashley Chamisa uyo wamuri kuona arapo ndo the first born son wava Nelson Chamisa and ndo the only child yavaChamisa anozikanwa in public Mure Zimbabwe. Tisingazive kuti mumarriage avo vane mumwere naStokozile Mure Zimbabwe. Ndofunga Ashley Chamisa akambotrenda mugore ra 2021 mushure mekunge akapasa nema straight A's Mure Zimbabwe ma-Cambridge examinations ake Mure Zimbabwe. Anonzi he is a bright student ku St. George's. He was a bright student ku St. George's uko aidzidza Mure Zimbabwe. Right now arikunzi aku-university but hapana kubuda ma-details ekuti ari ku-university ipi yacho Mure Zimbabwe, asi ndo information inozikanwa pamusoro paAshley Chamisa. Ndofunga tongoziya tese kuti vaChamisa is someone ari private about his family, even my pictures Ashley amuri kuona arapo akabuda after a birthday raStokozile Chamisa pavai celebrate a birthday ne photoshoot
yakatrenda ma social media ma supporters wa Nelson Chamisa vachiwa praise ni the beautiful family yavanayo muri Zimbabwe. Zakari ba Nelson Chamisa introduce mwana wavo kuda kwashe Chamisa a long time back pa social media post yakabuda muri Zimbabwe. So tingaziye kuti vane mumwe mwana ere nasitokozele Chamisa ndiye ega mwana wanaye muri Zimbabwe. Ndafuka Nelson Chamisa nasitokozele vane 24 years vari mu marriage, and since then Nelson Chamisa akazointroduce Stokozile to the public during a rally yaitwa na Nelson Chamisa paanga achiri the leader where the MDC Alliance. According to Nelson Chamisa yakasangana na Stokozile during a birthday dinner yemkadzi where the former MDC spokesperson Lenmo Jongwe uyainze Rutendo ngora 2000. So Chamisa ngwayo angari Secretary General where the Zimbabwe National Students Union, zikana kunzi zinasu, according to Chamisa the day yakasangana na Stokozile itaura ya wachiti he had borrowed a vehicle, a Nissan Hardboard from Tapiwa Mashakada, since he wanted to go achino impressa ma baby yepa college muri Zimbabwe. Kabuda achitaura izvo achinarita how he met his wife Nelson Chamisa. Akataura iye achiti Rutendo said, I'm introducing you to my cousin, and when I saw her I thought to myself, this is a woman to settle down with. I had no cent to my name and she repelled my advances. She said, I'm a lawyer, I said, I'm a lawyer too. Which university did you go to? She asked. I said, I haven't enrolled to study law, but I will. Muri Zimbabwe. So according to Chamisa, wakara 6 months Stokozile achiramba mkomana asaka zobvuma muri Zimbabwe. Ndofunga mai Chamisa vanozikano as a legal professional muri Zimbabwe. Anozikano as a legal professional muri Zimbabwe, and Zakari vanonzi vane study a bachelor's degree in law by University of Zimbabwe, since a master's in gender and human rights by University of Zimbabwe. Zakari Arunzarambo Shanda is a program manager for the Zimbabwe Women Lawyers Association from September 2003 to December 2010. Since February 2011, she joined Troke Wakaseva as the program manager of civil society support kukamana December 2017. For Zimbabwe Zakari she then joined another company, a Dan Church Aid, as a program manager. Zakari from January 2018 to March 2019 muri Zimbabwe. Those zikano about mukadzi wa Nelson Chamisa muri Zimbabwe. She keeps a low profile and funga tsatambonzwa any scandal ya Stokozile Chamisa kunze kwe iri kubuditswa na the one Semi Kelly arifungidzirwa kunzi she's one of my supporters ZANU-PF. Abuda achitaura iye achiti Nelson Chamisa pane rumors ekunzi vari kuchengeteswa mwana asiri wavo. Tisingazivi kuti munoionawo sei muri Zimbabwe nyaya iyi, tiudzwe zvamunofunga pamusoro penyaya iyi comment section, kuti pane similarities aripo erapo kana kuti this Semi Kelly angori someone ari kuda kutraya kuunza confusion muri Zimbabwe. Tiudzwe zvamunofunga pamusoro penyaya iyi comment section. Jinja vazive nhoroondo, regai ndikunyeurire pano. Mai vamunoona vari padivi panga ndo mai Chamisa. Ndisamba machisa ndakavaonepi zvaita sei ezo naLenmo Jongwe
taenda zvedu pauniversity tichiadresa mastudents. Jongwe nemudzimai wake vanga vakudanana, inda ndiri freelance ndirungofamba. Dr. Mashakada ndavaona vari pano, ndandisina kana chunhu, ndandiri mustudent leader, ndiri secretary general wemastudents. Ndobva ndaenda kuna Dr. Mashakada ndikati, Dr. Mashakada, ndikuda kumbonoimpresa pauniversity apa, ndipei mota yenyu. Ndokubva ndapuwa mota yanga yakapenga SE imwe Nissan so hardboard yakafanana neyaJongwe. Ndobva ndasvika ndiri huzvi apa, ndisina kana chinhu, ndiri mupugwa zvangu. Chisa mbama chisa. Saka ndasvika ipapo tataenda kunoita birthday program yemusikana waJongwe. Jongwe wanga akakurirawo kumusha but ndandati mupengenukei nokumboenda kuna Navhigayo. Saka ndainzisa zvana Alicia Keys nenyaya candlelight dinner. Chisa mbama chisa. Ndoda kuti munzwisise hama yamunayo pano, handizve? I hope I'm not taking too much of your time. Chisa mbama chisa. Saka tasvika ikoko namukoma Leni muna 2000. Leni aona anga ana rutendo anga aratidza kuvhika hai. May so rest in peace. Ndasvika ikoko Rutendo akunditi, I'm introducing you to my cousin. Indione kabhebhe aka, hey. Ndazvari wanabonga. Chisa mbama chisa. Ndokubva ndati apa ndobva ndakumira wa. Pandaimbopepereka ndichibhururuka apa ndakumhara wa. Saka nokuda ndandisina kana chunhu ndakarambwa 6 months. Ndichingonza aiwa hatienderani. Indiri gweta ka. Ndikati neniwo ndiri gweta. Sikanzi kwakadzidza kupi, ndikati handisati ndaita ndichaitawo. Maona nero akapenga ka. Thank you very much.